Kwazise vana baba mangwanani vana baba kunakutora mutana wokukugamuchirai mose nekukukwazisai tauya kumisa yekuperekedza hama yedu kwokupedzisira. Zvino ndinokumbirawo vamadhabha kuti vatikumbirirewo kunana baba kuti tipiwe muteuro wemisa. Urombo kusangana tiri muchitiko chemugozha kudai asi zvisinei panguva ino tanga tichikumbira vana baba kuti mutungamiro nderonisa wokurekedza hama yedu shuva yadaidzana Mwari Baba tatenda mwanakomana na muyamsande abati wamabwere Yesu Kristo na Mwari Baba uruwadza rwamuyamuchene ngaruende mimose kusangana semuri yaMwari zvivara nhasi namatira hama yedu asi vayo vanadaidzwa naMwari. Mwari avapewo zviro zvisingaperi. Namatirawo hapane shamwari kusei vana vavo nemurume wavo vasiya pano pasi tivakumbirira nyaradzo zviro kwazvo nobva kuna Mwari. Isuwo chose hama dzinoda muna Kristo tikumbirirewo gracia norufu rwakanaka tive tinokodzera takuita tinofadza Mwari. Ngatimekadza kwedu tikumbira tidzaiwo Mwari.
leo machazo yedu zochisa wakupenyu usikape.
mwedu nguva ino tinopemberera kupira kudenga kumwanakomana wedu. Tinokutendai nechipo chashuvai chamakanga makatipa. Ndimi mamudaidza, ndimi mamubvisa matiri. Tinomukumbirira nemuteuro uyu wemisa kusava nekumwe kwaangandogara kusina imi. Sekufira kwakaita mwana wenyu kudenga, kwidzaiwo shuvai mwanasikana wenyu kudenga achigara nemi muridzi wake. Mumutongewo makapfava, mumunzvengesewo kurangwa kwose kwomushure mokufa kwedu. Ndochemo chedu pamuri Baba, munogara nokutonga kwemisi isingaperi. Mavambo 23 vesi 1 kusvika 18. Mavambo 23 vesi 1 kusvika 13. Sara akagara zana ramakore, 120 amakore, ana makore 9. Iwaya ndiwo makore ose oupenyu hwaSara. Sara akafira kuHebhuroni munyika yeKenani. Abhurahamu akambotora nguva yokuyeuka rufu rwaSara achimuchema. Abhurahamu akasiya chitunha chiri mumba akandotaurirana navaHiti achiti, ini ndinongovawo mutorwa zvangu, muuyi pakati penyu, ndiwaniseiwo nzvimbo pakati penyu yokuviga hama dzangu dzinenge dzafa. VaHiti vakapindura Abhurahamu vachiti, teererai munzwe changamire, imi muri muchinda waMwari, tinokuremekedzai kwazvo pakati pedu. Vigai zvenyu vafi venyu munzvimbo yakanakisisa pakati penzvimbo dzedu dzose dzokuviga vanhu. Pakati pedu hapana angakunyimei nzvimbo yokuviga vafi venyu munzvimbo yokuviga vafi. Abhurahamu akasimuka ndokukotamira pasi achiremekedza vaHiti, varidzi venyika. Akati kwavari, kana mabvuma kuti ndivige vakafa vangu, chimbondinzwaiwo. Zvino chindisvitsiraiwo chichemo changu kuna Efuroni mwanakomana waZahori, kuti andipe bako rake repaMakipera riri pamucheto womunda wake,
ngaanditengesere nemutengo waro wakakwana, imi muchizviona, ive nzvimbo yangu pachangu yokuviga vanhu. Efuroni akanga agerepo mukati mevaHiti. Saka Efuroni muHiti akapindura Abhurahamu. VaHiti vose vakanga vauya kusuo guru vachizvinzwa. Akati, kwete changamire, ndinzwei, ndinokupai munda iwoyo nebako ririmo, hama dzangu dzichizviona, kuti muvige vafi venyu. Abhurahamu akakotamira varidzi venyika achivaremekedza. Akataura kuna Efuroni dare rose ravanhu venyika iyoyo richinzwa achiti, ndichakupai mari yokutenga munda iwoyo, igamuchirei kuti ndivige vafi vangu. Shoko raMwari. Baba venemi vai shoko rakanaka raMwari rakanyorwa naRuth. Werenga chapter 9 ima 28 kapa 36. Shure mazuva masere Yesu akatora Peter na Yohani na James vakakwira mugomo kundonamata. Paakanga achinamata, uso hwake hwakasanduka, hanzu dzake dzikachena kwazvo. Ndiye pakarepo varume vaviri, Mozisi naEriya, vakanga vava kutaura naye. Kutarisika kwavo kwaipenya. Vaitaura nezvokutisiya kwake kwaizozadzisa kuJerusarema. Zvino Peter navamwe vaiva navo vakanga vabatwa kwazvo nehope. Pavakati pepo, vakaona kupenya kwake nevaviri vaya vamire naye. Varume vaya pavakanga vava kuparadzana naye, Peter akati kuna Yesu, "Tenzi, zvatinakira kuti tive pano. Regai tiite matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi nerimwe raEriya." Akanga asingachazivi zvaaitaura. Paaitaura izvi, gore rakauya rikavafukidza, vakabatwa nokutya pavaipinda mugore iroro. Inzwi rakabuda mugore richiti, "Uyu ndiye mwanakomana wangu, muzwarudzwa wangu, munzwei." Inzwi riya parakanga rapedza kutaura, Yesu akangozoonekwa ava oga. Vakazvinyarara, hapana vavakataurira pamazuva iwayo pane zvavakanga vaona. Shoko rakanaka raTenzi. Hapa dzinodiwa muna Kristo, tinosangana zuva ranhasi tichisanganidziwa nechiitiko chinorwadza, chiitiko cherufu. Tinouya pamberi paMwari nemi, tichikumbira kuna ivo Mwari nyaradzo yezviro kwazvo, zvikuru sei kumhuri yarasikirwa nehama yavo. Tivo Mwari pachavo vanyaradzi, vagone kugamuchira chiitiko chakadai chinorwadza. Takaenda pandufu dzakawanda, asi nguva zhinji hama tinoda muna Kristo chinorerutsa kurwadziwa kwavamwe.
tichiti vazvigamuchire ndiMwari vaita kuda kwavo wauda kuti zviitigwe ani. Dzimwe dzenguva mashoko iwayo anorwadza. Chokwadi kana kuti munhu afirwa waungada kuti zviitigwe ani kwete wakapita kufirwa. Asi chinotipa imineni kutaura mashoko aya nyaya yekuti chiitiko cherufu chiitiko chinorwadza uye chisinganzwisisi mukati muupenyu. Kunyange munhu akarasikirwa nehama dzake dzakawanda, pari pose paanorasikirwa neimwe hama yake anongorwadziwa, nokuti rufu chiitiko chinoramba chiri chitsva kumunhu wose. Zuva nhasi hama dzinoda muna Kristu, tina mamwe mashoko atinogona kuudza varasikirwa nehama yavo, asi tinokumbira ivo Mwari nemutoro wemisa, Mwari chiuyai munyaradze hama dzedu. Tinogara tichiudza vanhu parufu, chiti chinhu chakanaka kuti hama dzedu dzivigwewo nenyaradzo nejabzi. Tinogara tichiudza vanhu zvakare, kunyange vanhu vacho venyaradzo nejabzi varipo, tichiti vanhu ivavo muzive kuti vanhu ivavo havakunyaradzii, vanokuvigirai hama dzenyu zvakanaka. Tinonyaradzana toga, venyaradzo vanoviga hama yedu zvakanaka. Ndosaka muchiona kana vachangopedza vangopedza vabvisa zvinhu zvavo ivo nemota dzavo votodi havatinyaradzi, vanotivigira hama dzedu zvakanaka. Ndopatinozoona zvechokwadi kuti hama yedu yafa. Kana vanhu vachakaungana kudai tinogona kusahwisisa zviripo nekuti pane vanhu vakawanda vakatiunganira, asi patinosara tiri toga neguva rehama yedu ndopatinozoona zvechokwadi kuti Mwari vakaita kuda kwavo. Hama dzinoda muna Kristu, makarasikirwa nehama yenyu, chikumbirei kuna Mwari zuva ranhasi, Mwari vakunyaradzei uye vakugonesei kugamuchira chiitiko ichi chinorwadza. Chichitungamirirwa nechipiro chokutanga chatasarudza. Munguva shoma yandakaziva vashurai vachararama, nyangwe zvavo vaigara kumusha nemhuri yavo, aiva munhu aishanda, vaizikama nokuimba, uye aiva munhu aigona zvikuru sei zvokurimawo gadheni. Vaishandira Mwari vachishandira mhuri yavo, vakanga vasingafariri zvinhu zvamahara. Saka pfungwa ino vatinodzidza zuva ranhasi tichivanamatira vashurai kuti vazorore murugare. Pfungwa inobuda muchidzidzo chedu chokutanga. Abhurahamu, mashoko andoatime munobata nechokutanga. Abhurahamu anoudza vakuru venzvimbo iyi, ini mudzimai wangu akandikoshera, handidi kuti ndimuvige muguva ramunondipa mahara. Ndinobatana nepfungwa yandataura kuti tinoti zuva ranhasi kuna Mwari, Mwari pane zvakanaka zvavakakuitirai, vachikushandirai mimba yenyu uye vachikushandirai mumhuri mavo, Mwari vapeiwo mubayiro usingaperi. Asi vazhinji vedu tiri muno hama dzinoda muna Kristu, tiri vanhu vanoda kurarama nezvinhu zvemahara. Mundibate zvakanaka, handina kuti murambe kupuwa zvinhu zvamahara, asi tiri kuti vamwe vedu takatosvika panguva yekuzviudza kuti kusati ndapiwa zvemahara handina chikonzero chokurarama. Kune vamwe vanhu vakazviudza kuti ndangova munhu wokurarama nezvinhu zvemahara. Tinodzidza zuva ranhasi nekufa kwavashurai. Vagoni zvavo vaishandisa simba ravakapiwa naMwari nenzira yavaikwanisa munguva yavo kuti asava munhu anoraramiswa nezvemahara. Chivanamatira zuva ranhasi, hama dzinoda muna Kristu, ngatizvikumbirirei ini nemi, Mwari musandiita munhu anoda kuraramiswa nezvinhu zvemahara. Ndinombodarika hangu panenge pachipiwa vanhu zvinhu zvemahara. Unoona vamwe vanhu vanoti vanorwara, kufamba havagoni kana vachifambira zvaMwari makumbo anorwadza. Asi nguva iyoyo simba ravanenge vanaro hama dzinoda muna Kristu,
vadzidzisi vangu, kuda rudzi rwedu sevanhu vatema rwakatukwa naMwari, imi neni rudzi rwedu tinofarira zvikuru sei zvinhu zvemahara. Vamwe vanhu vakawanda mumaraini umu havachataudzani napamusana pezvinhu zvemahara. Vana rokufamba vachinonetsa headmaster, tine mhaka yei mwana wangu asina kunobva mubhimu, mwana wangu adzidze mahara. Zvemahara, kana tichifambira zvemahara ini nemisimba tinorowana. Meye ukanzvidza vabereki vangu, dai waro simba ramunoshandisa. Ndakasvika rimwe zuva zvechokwadi mai vangu vari pakati pemadzimai vachinetserana mafuta emahara. Vasanhu vachatendera kana kuti munorwana. Asi mineni zvinhu zvemahara tinozvida. Tinodzidza zvikuru sei zuva ranhasi parufuro rwavashurai. Mwari makatipa mucherechedzo womunhu aigona kushanda, munhu akazviudza kuti ina ndiri kuchengetwa nezvinhu zvemahara. Kunyange zvemahara zvichiuya, ndichashandisa simba rangu kutsvakawo zvimwe zvandinogona munguva yangu nesimba rangu. Imi vabereki, imi mose munogara kumusha, Mwari munguva yamunondipa yekurarama, tikonesewo kushandisa simba rangu nenzira yakanaka, tichizvichengeta nokuzviriritira nokuriritira mhuri yangu. Nemiwo zvose, imi vose vari pano vanobvawo kumataundi, kumbirai girasi yaMwari zvakare. Mwari vakugonesei kushanda, tichizvichengeta nokuchengetawo mhuri dzenyu, nyangwe navabereki venyu. Ndinoyeuka umwe murume achifonera mai vake vari kumusha achivabvunzisisa nenyaya yekuti vakanga vakura here. Mai vakatsanangura kuti atadza kuinda kumukoro aive nezvikonzero zvavo zvavakakonesa. Mwana akatanga kutuka mai vake achivatukira kuti nemhaka yei marega kuinda kunopuwa zvinhu zvamahara. Variko vamwe vanhu vakadaro vakasvika pakuzviudza kuti kunyange vabereki vangu ndovachengetegwa nezvinhu zvemahara. Zvandambotaura zvenyaradzo ziya, kune vamwe vanhu vagoni zvavo hama dzashuvai vanoziva kuti hama yedu inotikoshera, haifaniri kuvigwa mahara, ichavigwa zvakanaka. Kune vamwe vanhu vakawanda vari munomu, nyange nehama dzavo dzinovigwa nezvinhu zvemahara. Kubva muchiroorana zvaingova zvemahara, vanatezana vangogwisisa kuti garai mose. Chigara mose zvinongova zvemahara, zvemadhona. Kunyange munhu afa anongovigwa nevanhu zvekuti vanhu vaita mudemendeme wokuvigira hama yako wakaroora mahara, ukagara nayo mahara, uchavigwa zvemahara nekuti wakazviudza kuti ndiri munhu wemahara. Hama dzoda muna Kristu, kune vamwe vanhu mukati menharaunda matinogara vakatotendera uye vanofara kana vachitaurwa navanhu mumaraini, vachitaurwa vanhu vanoda kuchengetwa zvinhu zvemahara. Zvimwe zvitendere zvinotoziva kuti kana pasara shuga nemunyu musarasha, musunge shuga izvozvo. Kuna ana nhingi vatofanira kunoti nopa. Fungai mose mugere muno satanga kushuga ino zvandatokuwa noya. Fungai mugere pamwe vapa vakaroora kana kuroorwa. Ishuga atichataura zvakawanda zvishuga chete. Ishuga ngani dzakakavhura 2 kg moga, matenga moga. Mapeka nazo tongera tokupuwa navamwe zvinongova zvinhu zvamahara. Akadzoka muna Kristu, munhu wose akasikwa naMwari, akapuwa simba naMwari rokushanda, haana chikonzero chokuzviita rombe rokupedzisira kuti ati zvose ndongoda zvamahara. Ndamatirei akadzoka muna Kristu, Mwari makapa vashuvai upenyu hwokurarama, vakavapa simba rokushanda. Nyangwe vaingogarawo kumusha sesu, vaita pavo, nyangwe zvemahara zvaiwedzera, asi vaita pavo kutsvakawo zvavo. Ndikoneseiwo ini munhu wanhasi muupenyu hwangu, Mwari ndisava munhu anoda kuchengetwa nezvinhu zvemahara. Vamwe vanoenda kumachechi vachipfeka nzanga, zvikusiyana mai vakamira apa, vanopfeka nzanga nenifomu yokukumbira, havana kudera.
dzaka achitoziva kuti kupfeka dzaka neifombe kukumbira kwavanhu vakanobhadhara vakasununguka mudzimai wavo zvose zvikova zvemahara. Unogara nemurume wenyu unoziva kuti chokwadini nemurume wenyu hamuna imwe nzira yamangoshandisa kutsvaka mari. Murume wenyu anoenda kubhawa anodzoka akadhakwa zuva nezuva achingobadora nemahara asi mashoko atavata vanotibata uye antiperekedza zuva ranhasi mashoko anotaurwa naAbhurahamu kuti kunyange muchida kundipa baniri mahara nemudzimai wangu handimuvigi mahara. Amadzona muna Kristu vagoni zvavo vana vashuvai vakazvishandira vachararama. Isuwo tose amadzona tichikumbirawo girasi yarofu rwakanaka vatikumbirei kuna Mwari. Mwari ndipeiwo simba rokushandisa simba ramakandipa kushandira ndichararama. Simba rakanaka ratasarudza zuva ranhasi. Yesu achipira mugomo navadzidzi vake amatinodiwa muna Kristu nesu tasara. Ngatizivei kuti kuda kwaMwari kuti vanhu vasiyana. Mungava mumhuri hamungofi makafanana. Kuda kwaMwari kuti vanhu vasiyana. Vamwe vanoita mari, vamwe vanoshayiwa mari, vamwe vanogara kutaundi, vamwe vanogara kumusha. Kuda kwaMwari kuti vanhu vasiyana. Shuva iwayo vakatosiyanawo nevamwe nenzira yake, nokuti kwaiva kuda kwaMwari kuti asiyane navamwe nenzira yake. Munoiwana mukaziva kuti muri vanhu vakasiyana, asi mukusiyana kwenyu munofanira kubatana muchiumba chinhu chimwe chete. Hama tinodiwa muna Kristu. Zvechokwadi dai shuva yainzi ataure zuva ranhasi. Amwe mashoko aigona kutaura kune vasara ndekuti vana vangu vandasiya muvachete. Upenyu hwavo hwava mumaoko enyu. Hama tinodiwa muna Kristu. Zvinabatirei masara baba toti munhu mukuru vanoona etanga. Si vana vavo muvachengete. Kumbirai chipo chinobva kuna Mwari, chipo chokuziva mai vevana ava. Mwari ngavakugonesei kuva nerudo rwechokwadi navana. Inyaradzo zvirokwazvo yamuchapa vana ava, uye inyaradzo zvirokwazvo ichaita kuti kunyange mai vavo vazorore mukugara. Shuva iwaidawo kurarama, asi akatorwa nenguva. Aidawo neshuviro dzokuona vana vake vachikura, asi Mwari vakaita kuda kwavo. Aidawo neshuviro dzimwe dzenguva yekutozoonawo vazukuru vana vevana vake, asi Mwari vanoita kuda kwavo. Kuti vamwe vanhu zvavo vanoita zvakatosaka vakuru vakare vaiyoimba pakuti vakanaka ndo vanoita zvavo. Kubata kwaMwari kunoshambisa. Hama tinodiwa muna Kristu. Kana muchida kuchengeta vana ava zvakanaka, kumbirai Mwari vakudzivirirei kumiedzo yakapuwa yakasangana nevadzidzi vataurwa muna Mwanakanaka. Yesu unosumudzira vadzidzi vatatu vachipira navo mugomo. Anovabvisa pane vamwe, anovasimudzira. Tinoti muye munoona zvinoita vadzidzi ava vapinda mugomo. Havana kundora tesi kuti vaende mugomo, yaivawo fevha yaMwari. Ndozvimwe chete mineni, hakusi kuti takapasa testi youpenyu kuti tirambe tichirarama, inongova fevha yaMwari. Asi Mwari vachisimudzira saPita naJames naJohani, tikasangwarira tinokoniwa sekukoniwa kwakaita varume ava. Yesu unovaisa pane chimwe chinhano, asi vachingosvika pachinhano ichacho chokutanga vose vanobata vadogo vanovata. Ndochokutanga. Chechipiri Pita achimuka ari mugomo. Pita unokurumidza kukangamwa kwaakabva. Kutoti zvatinakira kuva pano, imi neni ngativakaemesa tigare pai. Vari pasi pegomo, ngoti pasiya vari pasi pechi.
toita zvepamusoro pechi. Kune hama dzedu dzakawanda dzatakaviga dzisina kuzorora zvakanaka. Tizo apenyu takasara. Mwari vakatisimudzira vakatipidza gomo. Asi sapita tikakangama patakama. Kumbirirei masara musabatwa nemweya wapita. Kukangama kana maya upenyu hwavo hwava mumaoko enyu. Mwari havana kukuwedzerai vashandi, vakuwedzerai vashandiri. Mwari havana kukuwedzerai varanda, vakuwedzerai vana. Pirai grasi yaMwari, murege kukangama. Fevha yaMwari kurarama. Vana ava vasatambudzikira mumaoko enyu. Variko vamwe vana vari pano nhasi vakangokurawo vachirerwa naanamai mumusha munomu. Vabereki vachitambura nokurima nokutengesa kuti mwana adzidze. Angodzidza angoenda kutaundi nobva anovaka musasi. Zvandinakira kuva kupi? Vanorarama vabereki nhasi kuno kumusha sekunzi havana kuzvara, asi mwana wakabatwa nomweya wapita wokukangama kwaka. Baba vakaenda vachapedza danga rose vachitengesa kuti mwana wangu adzidza. Asi mwana adzidza apedza, achingopedza kudzidza apedza zvimombe dzababa ndobva akautanga kuziva kuti handara ana oti, handara ana mari, handara unopedza. Ndouya mazuva kuna Kristu kuti imi nemi kana tasimudzirwa naMwari dzimwe dzenguva tinokangama patakama. Kumbirai grasi yaMwari zvivana nhasi. Mwari kana tichinge matisimudzira, vanosimudzirwa naMwari. Tasimudzirwa naMwari kuti vatiri vapenyu shuva yachienda. Mwari vanoda kuti tirambe tichiita zvakanaka. Dai vari kuwanda kwemakore edu zvakanaka kuti tinoita zvava zvinowanda. Asi kumbirai grasi yaMwari. Mwari tibvisireiwo mweya wapita wokukangama kwandakama. Variko vakawanda vakaitirwa zvakanaka navashuvai vachararama. Asi mukasangwarira munogona kuzvikangama zvose nhasi kuti vashuvai vanombaita. Mukozoona nhasi kuti mai vaya vainetsi, vana vavo vanonetsa. Upenyu hwavo hwava mumaoko. Kumbirai zvakare grasi rechipiri. Mwari vakubvisirei mweya wapita, mweya unoda kuonekwa. Hama dzoda muna Kristu, kune vanhu vakawanda vanobatsira vachibatsira chinyararira. Asi kune vamwe vedu vanongoti kana vaita chinhu chidiki diki, nyika yose inofanira kuziva kuti ndaita chinhu. Pita unongokwira pamusoro pegomo. Unoda kutanga kuti munhu wose azive kuti Pita wakwira pamusoro pegomo. Nemi muchabatsira vana vavashuvai. Kumbirai grasi yaMwari. Mabasa enyu akanaka muchaita arege kuperekedziwa nemazita enyu. Kumbirai Mwari kuti Mwari zvakanaka zvatichaitira vana ava neMwari kungondipa usaini wangu. Hama dzoda muna Kristu, kune vamwe vanhu vakatiitira zvakanaka. Ndorangara ndichidza vamwe vapristi pamwe chete nomukoma wangu waBasaga. Munoziva kana muchiri kuseminari munombosangana nematambudziko akasiyana siyana. Vakuru vanokuchengetai. Ndairwadziwa ndichangogadziwa. Ari pose pausangana navapristi vakuru vanobaBasaga. Saka mmoja kaita utepa. Saka ndakauti vana baba ndaingoita fata chero usiku. Munodedza Mwari izvi. Kana Mwari aida kuti ndiwana kundibetsera aingotsvaka umwe aindibetsera. Varipo vamwe vanhu vatakaitira zvakanaka vatinoita upenyu hwose tivayeuchidza. Saka kumagore anga ndakakuitira zvakati makabvuma kushandiswa naMwari. Dai makaramba Mwari vaitsvaka vamwe. Sei yamadzinoda muna Kristu. Usatarisa nyaya yaMaria achidaidzwa naMwari achikumbirwa kuva mai vaMwari. Ndokuedza nokuzivisisa iwe kuti dai Maria vakaramba noti Mwari vaiteedza nepurani. Mwari havapereki nepurani. Tinotenda Mwari kunemi muchabvuma kushandisiwa naMwari kuti vana vashuvai vararama. Asi tinokumbira Mwari zvakare tisagone kudzikamisai mugoziva kuti nyangwe mukavaitira zvikuru zvamuchavaitira Mwari vaigona kungoti vaitirwe nevamwe vanhu. Hama dzoda muna Kristu, Mwari havapereki nepurani. Kumbirai kana tisikwazi Pita wangokwidzwa mugomo. Pita wakutoda kutungamirira zvomugomo. Ndinongofamba naMwari chero usiku.
nenyama dzose dzevana nyangwe mukaramba kuvabatsira kana Mwari vachida kuti vararame zvakanaka, Mwari vachaita kuti murarame muri kuona zvamaita zvikundi zvichibuda ini muripo kusina chamakaita ndezvaMwari. Katarisa muchama tinogara kune vamwe vedu vakanga vasimudzirwa naMwari vakwira mugomo, vamwe vakaenda kumataundi vakaita mabasa akanaka vakazviudza kuti nevana vamai vangu handivo vabatsiri vachagara kumusha. Dzimwe dzenguva nhasi tinorohwa neana vanamai vako vakufamba nemota dzakanaka kudarika dzavo, vana havapereki kana vachida kuti vanhu vavo zvavo zvinji. Vaviri James naJohn vakasimudzirwa naMwari kuvapo kana kusavapo vakanga vakangofana. Vakasimudzirwa naMwari vakaenda mugomo kuti vaivemo vakanga vasimo zvakangofanana. Kuna vamwe vanhu vanorarama upenyu hwakada mukati meupenyu hwavo kuvapo kana kusavapo vakangofana. Nakotaura kuti kuna vabereki vari muno vane vana vari kure chaizvo. Vamwe vana vevabereki vari muno vanotorinya kukura naUK. Asi uchitarisa mubereki wacho unoona kuti kuva nomwana ari kuUK kana kusava naye mweya waJames nemweya waJohn Mwari vanotiitira zvakanaka, asi kuitirwa zvakanaka kuitwa kuna mutsauko muupenyu hwavavo. Zvinhu zvinongoitika kuvapo kana kusavapo zvakangofana. Vanhu vanosvika pakuti ninguva kumutsvaka kana kusamutsvaka zvakangofana, kuuya kana kusauya zvakangodini. Varoora vokwenyu vanoungana, kuvapo kwenyu kana kusavapo zvinongofamba. Vakwasha vamwe chete nemi vanongoungana, kuvapo kana kusavapo somwe mukwasha zvinongofamba. Vana vemhuri yokwenyu vanoungana, iwe kuvapo kana kusavapo zvakangofana. Mweya waJames naJohn Mwari vanotisimudzira imi nemi, asi kuvapo kana kusavapo zvakangofana. Zuva ranhasi toda kuva tinonamatira vanhu vakadaro. Vamwe vari muno muchechi, vanhu ivavo ndo vatinoti kutishona vanhu vakafa vachifamba. Amazoda munaKristu zuva ranhasi tinowadziwa nerufu rwavashuvai, nokuti ava ndo vanhu vanonzi vafa. Vagoni zvavo vakafana vashuvai vanofa panyama napamweya nguva imwe chete. Kune vamwe vanhu vakafa pamweya kare asi nyama ichikurara. Havachina chimwe chavachakubatsira kuvapo kwavo, asi vanongovapo. Unongozoziva kuti varipo nekuti sadza rechichi achipera kuti vanodya. Kune dzimwe mhuri dzina mwana baba vakatonyatosvika chaivo vari munomu, asi vana vanorarama kunonzi havana baba. Vanova vana vanofanana nevandataura vaya, vana vachiraramiswa zvemahara, baba varipo baba makafa muchifamba. Kune dzimwe mhuri dzokuti vana mai varipo zvechokwadi, asi vana kana murume wavo vanoita sekunonzi hana kuroora nekunonzi havana mai, mai vakafa vachifamba. Mweya waJames naJohn vana vanoita nherera vabereki vari. Mweya waJames naJohn vabereki vaita sevakavigwa nevana vose, ko vane vana vatoriko vakatosimba vakangokwira mugomo dzaJohn naJames ndobva vangonyangarika vanhu. Chimwe chakaipira vanhu vakaita saJohn naJames, vanhu vakadaro zvakare kutozvitarira kunyange vanhu vanonyararira nhema upenyu. Amazoda munaKristu mazuva apera aya tainetseka nechirwere cheCovid. Covid yakatinetsa, inoramba ichikotinetsa, inonetsa kupera kwayo, inongodzikira hayo nekuda kwei. Chinokonzera Covid chinonzi virus, chitereke hachigoni kuonekwa namaziso avanhu. Haugoni kuona kuti munhu ane Covid anogona kutongofa, zvakafanana neHIV, munhu anogona kungofa musingatozivi kuti
akatopera kare, akafa kare achifamba nokuti chinokonzera zvirwere izvi virus muchidiki. Ndoda kufananidza virus nevanhu vakaita saJohn naJames, vanhu vanova panzvimbo vonyepedzera kunge vasipo ivo vari. Hamunoungana muchitaura zvemuriyo kwenyu, havatauri vanenge varipo vakanyarara, asi kana mavo ndo vatinaisa kutaura vakatitaurwa varipo sekunobva vasipo. Nogona kunge makagara imo muno tichotore tiri muno tikuita zvemuchechi, iye ari muno zvemuno haanei nazvo, asi ari kutaura zvemuno nevamwe vasiri muno. Mweya waJames naJohn unokunyararira. Variko vamwe vanhu vachagona kuswedera padhuze nevana ava, kwete vachida kuvabatsira asi vachida kutsvaka zvavanotsvaka tivabvunza vamwe vari kure. Mweya waJames naJohn, mweya wokunyararira nhema asi vachikuwadza nokuuraya chinyarara. Yesu anotokupedzisa kuita mari akanaka kuvatidzi vake. Ngatidzokerei pasi apa. Mumhuri dzedu ndataura nditi vanhu vakasiyana. Kumbirai Mwari kusiyana kwenyu kune kugarisana zvakadii. Kune vamwe vadzidzi vakasara pasi pegoma apo. Hakusi kuti Mwari vakakuitirai utsinye, Mwari vakasarudza vamwe vakakwira mugomo. Kumbirai Mwari vakugonesei kuziva kuti makomborero aMwari anouya nguva dzakasiyana. Pasi pegomo musaitira godo kune vakakwira mugomo, asi kumbirai mweya wavashubai wokushandisa simba ramunaro muri pasi pegomo kuti zvedu zviite. Kuneni vakakwira mugomo musadakira vakasara pasi kuti akakusimudzirai muMwari. Kumbirai girasi yaMwari zvakare. Ndinoramba chipamwe enzanzi wamai vangu, nomwe mukoma wangu anoita zvokurapa. Mukoma wangu uyo achaudzimai kuti ndouya kumusha mazuva ano anokukarukasvi. Aita akaudza mai kuti ndouya kumusha, waiwana mai vakaungana nemamwe madzimai nezvimwe zvichembere zvinowa makuivo vanowa zviripi. Mai vaiziva kuti kana mwana wangu dhokuta wauya anouya nemapiritsi. Kana mapiritsi asvika, mai vaenda mbiri kumaraini vachigovera zvichembere. Mapiritsi avaine mwana wangu kupi kuharara. Hachisi chinhu chakaipa. Mai vaiziva kuti kana mwana wangu obva Harare, mapiritsi anouya. Variko vamwe vabereki vamadzibaba muna Kristu vari pasi pegoma vanoziva kuti kana mwana wangu ari mugomo woburuka, mukaka unouya nombomwa wotinyuka. Vakamirira Pita, asi vamwe vana Pita vakaenda kugomo vakaenda naJosi. Vamwe vabereki vari pasi apa vanoziva kuti kana mwana wangu Harare wongouya, tombolaura isi pamba. Mwana akaenda kuHarare akaenda James naJohn kuva kuHarare kana kukavapo. Amatinoda muna Kristu tinamatira vashuvai vakadaidzwa naMwari. Vashuvai vakagona kuita pavo vachararama. Ndosaka takaungana zuva ranhasi tinonzwa kuti tarasikirwa nemunhu airarama navanhu uye nemunhu airarama naye. Kumbirai kuna Mwari. Mwari itai kuti upenyu hwatinofamba zuva nezuva ndive tinoda kunokumushaitira kurira kumusha kune kwainonzi umwe kana vanhu muchashanda pamwe chete. Amazoda muna Kristu rufu rwako unodarira vanhu uchararama. Ukaona vanhu vachiungana vakawanda parufu rwomunhu, ndowako vanhu vachigara vachitaura, ndoziva nhasi havachatauri ndakuvatsiura. Ko vanhu vachitaura muchitenda, ama makawanda musaitira isitoka, hatisiitirai mitoitira hama yedu yatarinda. Unoda kutiitira vamwe kuti vakatiitirawo chii? Zvibvunzei kuti kweida akaitei kuti tigoitirwa. Vagoni zvavo vakararama zvakanaka savashuvai vanovingwa navanhu. Mashoko ako kupedzisira nemimhuri yakasiwa navashuvai. Ndakarerwa nambuya vangu vaibva kuno mbuya vangu. Saka mbuya vangu vaigara vachiudza ngano dzakawanda. Mbuya vangu vakandiudza imwe ngano vachiti muzukuru wangu anzi Kare. Zvinoitwa mazuva ano kuti mapasipoti achipa vanhu vazhinji vave navo. Mukuru wangu vachataka zvekutiza izvi zvatitanga South Africa. Paino pakadzokera chembere zhinji pabhuzi papo, vanhu vaida kuyambuka. Asi pachembere dzaidzokera ipapo, paisvika pabhuzi papo. Maingoti munhu aikuyambutsai, waingoti kangofa. Paya kubereka kupinda nomunhwizi.
sati ngopinda kurwizi kwayaishanduka yewabvu unokusiya mii asi kwai muzukuru wangu vanhu vose vakabvuma kuyambutswa nemunhu uyu vakadzoka vodhiraivha akuya vangu vaitsvaka ndiudza zvinyaya zvavo ndinomuona uga kuti ingano haisi nyaya yechokwadi vaiti vapedza kuya vangu vaitipadzidziso kuti muzukuru wangu dzimwe dzenguva usaramba kuyambutswa nemvuvu ungadaro ukadzoka uchidhiraivha mota nyaya iyoyo inoda kuifananidza norufu rufu kuyambutswa nechinhu chinotyisa uchibva munyika yenhamo asi kune vanofa vakabatana naMwari chienda kunyika yougara zuva ranhasi tinoti kuna vashuvai vagoni zvenyu makabvuma kuyambutswa nechinhu zvinotyisa kubva munyika inotyisa chienda kunyika yougara semunhu wakapurira kumusha rimwe gore takaita urombo rakanaka mukoma wangu kanzi akwirewo ndege nokana tiudza vanhu pakunyaya iyo munoziva kana mamusina kuona ndege maingorona mabhuku takaenda tose ndera sekutaenda nembwa nehuku zvose kuairport unoona ndege unoziva takati tasvika paairport mukoma wedu achikwira ndege achiinda mutariri wepandege inobva auya kumhuriyo kwedu akati animona ndege yakusumuka iyi ndo mune mwana wokwenyu vanhu vose vakataka kuchema ukakanzana mbuya vangu vandotaura nekuvazi rode mugari vana mai vakataka kuchema vanhu zvikuru sei madzimai akataka kuchema mutari wepandege akatibvunza ida kuhwisisa tikova nekwamangoma vanochemei zvaingova kubva kare vana mai vanokurudzira zvinani mai vangokurumidza kudavira kai ende moziva zvakaipira kudavira makaungana vanhu vose vanofunga kuti anodavira akamiririra mose saka kudavira yakataura zvisina musoro asi anosoriwa vanosora mose kudzoka dai anogona kutaura warashika kudai mai vangu vakataura nenzwi repamusoro aidaiziva kuti ndoziro ramuda kuti mwana wangu aende naro mwana wangu aida amenda ake nebhazi rajai noziva muchari wepandege akafambisa maziso achititarira chose maziso azere kutugwira tsitsi akabva atora bhuku nemifananidzo yemukati mendege obva atanga kutiratidza kunaka kwakaita mukati mendege achitiratidza kunaka kwakaita zvodyiwa kuona kune zvimwe zvokuti wakatarisa kuchikafu so unongoona ubva chikafu ichi chinonaka asi mashoko andakabata pamutari wendege akataura mashoko kokupedzisira akati ndege yakashata kunze kune vanosara asi yakanaka kune vanoenda nyaya iyoyo inotiyeuchidza nyaya iyoyo inoyeuka pose parufu rufu runotyisa kune vanosara panze asi kune avo zvavo vanofa vakabatana naMwari vanofanana navanhu vanokwira ndege zuva ranhasi tinobatana nemhuri yarasikirwa magoni zvenyu mune umwe wokwenyu akafa akabatana naMwari kunyange muchirwadziwa kunyange zvichirwadza maida kuti hama yenyu irarama asi chemai mune tariro uye mukumbire nyara dzezvinongwa zvinobva kuna Mwari uye mugotenda Mwari maitei nini Mwari makwidza umookendege kunyange isu tinosara tichiona riri zvinhu rinotyisa tipewo chitarisiro nechitendero kuziva kuti hama yedu yamatora iyi yapinda muupenyu hwakanaka hworufaro uye husingaperi. Yesu Kristo akataurira shoko romufaro mukuru achiti ini ndiri kuenda kuna Baba vangu ndokugadzira pokugara naizvozvo ndichadzokerai nokutorai kuti muuye kwandinenge ndiri. Naizvozvo hama dzandino ngatizive zvitemo zvedu tumai vaparidzi vazhinji vedama rakanaka vanoparidzira vanhu venyu zvikuru kuwana umambo hwenyu gone kuzvidzora garisane zvikuru sehama nehama tikuwana upenyu husingaperi tinzwero mambo tinamatira ashuvai hama yedu
yakagona kuzvishandira ashandira mhuri yake chimupe mhuri yake nyaradzi yamazano kwazvo. Nesu tose tipe kunyaradzana kwechokwadi zvikuru muchitidetsera imi sinzwero mambo kumbira kuti tipe simba tisafarire zvemahara asi tigone kushandira mhuri dzedu ruonekwe kushanda patinoitira mhuri dzedu nemi Mwari musiki wedu sinzwero mambo kunanatsira vachafamba vachidzokera nzvimbo dzakasiyana siyana vauya kuzoperekedza hama yavo kuti vafambe zvakanaka kuone rutendo rwavo ruda kubatana nehama neshamwari ipanguva yakakosha yakadai zvamakatidananai gamuchirane muchiti wangu wangu ndondo vatiri kuona vatunganidza semhuri imwe chete yaMwari takudoirwo rwurambe ruchionekwa mukati medunhu rino tinzwero mambo kugawedzera zvitemo zvedu kuna Mwari chiitiko chamakatiazva mukuru wedu akakomborerwa zvavo vanogona kuti nezuro madeko taiva naye muno nhasi tapindazve naye muno makorokota iwavo asingambogoni kuwanikwa mukati medu asi yezvaiwa mawaka kureva kuti akatevedzera tsika dzaMwari akatevedzera tsika dzechivanhu baba vake kuberekwa nokuti ivo vaiva vaKristu saka akaramba akangodzidza chiKristu chaaiona kuna baba vake namai vake. Saka ndinoda kukutendai nemi mose mauya kuzoperekedza muchichi wangu nemi mose mauya kuzoti tizonzwa mazano akanaka akaita saiwawo anogona kutidzora isu mukati menyika yedu kuti tinogona kuzozviitawo here tashorani agona kuzokomborerwa zvake zvaviri mukati mechechi kukomborerwa zvake mukati mechechi akaunganirwa navanhu vakawanda ane chiita chake chiita cheroma chiita chamai Maria chiita chamuchomonyasani vakakomborerwa vanosukiwa izvozvo da kuzvitenda izvozvorumbidza kuna Mwari ivo Mwari ngavatikomborerewo isu tasara Kaumona matira zvikuru vashwari inini ndinoziva nguva yangu yakanyakwana chipai kutendo kumunhu navose vasara vane zvimwe zvavaishuvira mukati menyika ino vachirarama zvisina kuzadziswa mukati memwoyo wavo varegerere zvavakaudzaidza vachiri pano pasi vakunamatira isu tose tasara nyika iyo itenzi makaisika ine huchino mukaka keke rakanakira munhu wese asi vashoma shoma vari kuinzvira keke iyoyo kutai kuti tose tikwanise kuwana chipimo kuti upenyu hwedu tichirarama tiri pano pasi tikokwanisa kufanana nekudenga tikuroma Yesu Kristu murevere wedu mukuru titisiraiwo zvitemo zvedu izvi kuna Mwari Baba.
kuna mambo ngatiitendei Mwari. Kwaninga tivatendei nokuti tizofanira kuitwa ndinopinza kuupenyu. Mwari Baba ina masimba ose nyakugara nariri tokutendai misi yose. Tinofa nokuti takatadza, asi imi Mwari mune miti munotimutsa kana tafa. Sezvo makaita mwana wenyu Kristu akakunda rufu nokumuka baba tatinunurei tose. Naizvozvo Mwari Baba ndopimbirai misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi zvive muviri neropa raIesu Kristu Mambo wedu. Kuti wakazvipira kurufu akabata chingwa akakutendai nokuchimedura akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopfirirwe. Apedza chirari vakabata mukombe akatendazve ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu, ichitendero chitwa chisingaperi noteurwemira vanhu vose kuti matadzo anembere. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Nokuita imamo Mwari Baba, tinopira kwamuri mpiro wechingwa choupenyu nomukombe woruponeso. Tinoupira ticheuka kutipira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai maita tive pano pamuri kuzopira mpiro uyu. Tumai mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muine ropa raKristu vave vamwe chete. Tarirai Papa wedu Francis noBishop wedu Rudolf Nyanduro naPriest tose tiri pano navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipei tose rudo runotuma kuti tive vamwe. Tinoda kupira mwana wenyu Shuvai wamakadaidza mutambirei azogara nevi. Akaitawo nhengo yaKristu norubhabhatidzo, saka itai kuti azomuka muvafi somuka wakaita Kristu. Mweya waShuvai nemweya wose tivatenderi vakafa. Mweya waShuvai nemweya wose tivatenderi vakafa. Mweya waShuvai nemweya wose tivatenderi vakafa. Bizo rusingaperi mambo. Vatenderi vese vakafa vachasawo kuzomuka nemi, navamwe vose vakafa vaigadzana kwenyu vafana nemi vachikonai. Tidzireiwo tsitsi tose tiri pano tigozogara kwenyu usingaperi pamwe naMaria Murimo, amai vaYesu Kristu Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori venyu
nevamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tigozokurumbidzai chipembererai tiri nhengo dzayesu Kristu mwanakomana wenyu. Tokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu, tokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu, tokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara patiri, tokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Kune twe pachake chakatirayira katashama taronga tinamatei tichiti leo Baba kune zvakaipa zvose leo tsitsi tigarike muupenyu hwedu tibatsire nguva dzose kuramba titenga matadzi nokuda matambudziko takatarisira kuvakomponesi wedu Yesu Kristu nokuti ndimako mamwe Yesu Kristu makati navapostori venyu ndokusirai rugare ndokupai rugare rwavo regai kuringa matadzi edu muringe chete chete muchisangano redu vevana vari vose rugare nokugarisana sehama neyangu imwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi rugare rwamambo ngapere mirari waina yaMwari
Denga tiri pano pasi tinokutendai. Tangachita mutoro wemisa tinamatira hama yedu Shuvai pamwe chete nokukumbirira nyara dzezviro kwazvo kumhuri yake yasiya pano pasi. Mupeiwo zororo risingaperi munyara dzevo hama neshamwari dzasara pano pasi, nesuwo tose mutigonesewo tenzi kuchigadzirira rufu rwakanaka. Ndochemuchetu kwamuri Baba nimunogara nokutonga kwemisi isingaperi. ungana kusanganisira hama yedu yatisiya Shuvai, yatimunamatirewo tine moyo unorudo, moyo une tariro. Zita Baba Mwanakomana yamusana mambo garumbidzwe, mambo donzwayewo chiemo chedu yatinamatirire. Mwari nyadenga muridzi wepasi Baba mune tsitso onai vana venyika vakazopengedza hama yedu Shuvai, ndima mudaidza mukamubvisa patiri kusava nokumwe kwaanganogara kusinai, mugamutirane wenyu achigara nemi, muregererewo zvose zvaakakutadzirai, mupinze mumusha wenyu worufaro, muunzirewo tsitsi, musamutonge muine hasha, musamurangewo mambo. Mukatitonga nekutiranga zvinofanira kuitwa ndiani angapunyuka, mukati munondozvitadza kwedu mambo, zvishemo zvedu hamungazozvinzwi. Misodzi yedu isu ngaishayire hanya, maziso edu azere misodzi, asi mwoyo wenyu imi Mwari uzere netsitsi. Kudaro pinzai mwana wenyu mumusha wenyu worufaro, agare nevasande vose namadzikuru ake ose namadzisekuru ake ose namadzimbuya ake ose nehama dzake dzose. Kristo mambo wedu, tisirewo chimo chedu kuna Mwari Baba. Tidzirewo tsitsi. Kristo tidzirewo tsitsi. Mambo tidzirewo tsitsi. Upeiwo zororo risingaperi mambo. Ngazorore murugare.
Maria msane wowe mwana wenyu Shuvai uyo. Imi msande wake nemuvangeri wake muchengeti mwana wenyu uyo. Imi vechizvarwa choka baba vake makafa muri kuna Mwari mwana wenyu uyo. Baba vake namadzitateguru vake vose vari kudenga navose vokurudzikwa baba vake vari kuna Mwari mwana wenyu uyo. Imi vechizvarwa chokwamai vakafa muri kudenga mwana wenyu uyo. Masekuru vake namadzimbu yake ose navose vokurudzirwa kwaamai vake makafa muri kuna Mwari mwana wenyu uyo. Hama dzake dzose neshamwari dzake dzose makafa muri kuna Mwari mwana wenyu uyo. Mambo eDeso Kristo makatiradza muchiti kumbirai munopiwa, gogodzai munozarurirwa. Tinokumbirirawo Baba usiku wedenga napasi, muregerere mwana wenyu Shuvai matadzo ake ose, mumuzarure denga apinde afare naangere navasani nehama dzake dzakatungamira. Kristo mambo wedu, tisirewo chemo chedu icho kuna Mwari Baba. Shuvai tinokumwaya nemvura inoera kuti uchodhorerwe neropa raKristo muzita raBaba noRomwanakomana noRomweya Musande. Zvapfungaidzwa nepfungaidzo yedenga kuti kunhuhwirira kwayo kudzike nemweya yose yakaipa. Zita renyu Baba, Mwanakomana noRomweya Musande. Zoe Maria mvire grasi yamangwani maakomborera pana vakadzi akakomborera pane mwana wembengi Yesu. Akakomborera pana vakadzi akakomborera pane mwana wembengi Yesu. Maria mvire mambani maakomborera pana vakadzi akakomborera pane mwana wembengi Yesu. Mweya waShuvai, mweya yahama dzedu dzose dzakafa, vapemo zororo risingaperi mama nemi kuti Mwari kana masimba ose chaBaba Mwanakomana mweya Musande katikumbira kuti kunyaradze nomuchengetai nofemisi isingaperi. Tinoemisa kuperekedza hama yedu Shuvai inoperera pano adengundo nerugare rwainochenza. Vatouya votobuda votofamba kutoenda kumba, tinombokusara nevanosudza mutumbi kuti tiendei nekuti rakumaidzana nekwase Mwari wokudenga kuitire zvakanaka.
Basabata. Tinotenda zvaita ndivapisa itoto tinotenda fambai navo vainde kumotikari aiwa mbuya zvakwana mbuya muchazoona zvakanaka chitaiti fambe mbuya maita
kuradzika mwana wenyu Shuvai vavengi varegerewo kuswedera pedyo nayo muchengetedze imba iyoyi dzamarazo mutswa musi unomutswa vanhu naKristu vaine miviri inopenya sewaKristu muzita raBaba noramwanakomana noromweya musande. Shuvai pinda mumba mako muzore murugare kwemisi isingaperi. Yeah.
kamwe nekuno tinongori less than a minute kuchidaro. Abazofa basina kugamushira amasakaramendi vachachengetwa mu moyo mwangu musi uyo wemedziso. Tinotenda nhaika toda kuti tiende patinogara yezvino tipedzise programu yedu. Sadunhu vogadzirira mukuwasha ari pedo here mbuyaki hawapo futi tinokumbira sadunhu varipo here hawapo futi akutiza vanhu ngatikumbirewo sabhuku wemushaunda aripo here kunokudziwa kwaunga kwataugwa pano ndati pamusoro ukuru unokudziwa ini hangu ndinofarira vanhu vose vauya kuzochengeta musikuru wangu shubai tapedza ngativaombererei mavoko vangoti gwi vati vanongofarira vanhu vose
vauya kuzochengeta muzukuru wavo Champion Shuvai. Tinoda kanzura kansela ari bwana kansela ko vanombozviwa musaziva regerai ndikumbira hama yangu auya aite vote of thanks tichoenderera mberi. Musoro uyu ukuru hwese hunokudzwa. Ini ndauya ndakamirira mhuri yekwadhauka. Handina hangu mashoko mazhinji andingataura, asi chikuru ndoda kukutendai mose neuwandu hwenyu hunokashamadza zvikuru kwazvo hwandiri kuona pano. Ndinotenda nerudo rwamatiratidza. Ndinotendazve wese awana achatibatsirawo nacho pano kuitira kuti basa iri rireruke sezvaraita. Ndoda kutendazve vanatezvara vedu nekubata pamwe kwataita navo, zvese zvafamba mune zvakanaka. Hatina kana chatinogunun'una. Chimbonditenderaiwo vanatezvara vedu. Handidi kutora zvangu nguva yakanyanyisa, asi kuti ndongokurudzirawo kuti ngativei nerudo. Zvandiratidza kuti mudzimai wedu anga ane rudo nevamwe. Tinodaro nei neuwandu hwandiri kuona pano. Saka zvakanakawo pano mumwe nemumwe wedu kuti uzvibvunze pauri papo kutiwo chiitiko chakadai uchazosangana nacho here. Zvakanakawo kuti ungounganirwa uchiperekedzwa zvakadai. Ndinokutendai hama dzangu, rambai makadaro. Musaitira isu tega futi, muitire wese anenge asangana nedambudziko rakadai. Ndatenda zvangu. Tinokumbira vakomana navasikana ndoti pamusoro wezvikurukurusa kumuzukuru wangu munun'una wangu gogo washaikirwa nomudzimai nemhuri yekuabva mudzimai, ndichiti ndine urombo zvikuru kwazvo. Haisi nyore kumira pamberi penyu nguva nenguva tichitaura pamberi perufu. Hakusi kuti zvekutaura zviripo kuti unongofa ungomira, asi samambo kana uchinge uchiti guvhunziwe kuti naye munhu waigona kugara navanhu here, unotarisa chaunga chiri pano wobva waziva kuti pafa munhu anga ari munhu wavanhu. Kune vose vauya havo, tinovimba tose tauya tiine chinangwa chokuti toda kuuya kuzochema, nokuti pano tauya parufu. Kana auya neumwe mwoyo usiriwo kuti ndauya kuzochema hama yafa, mudunhu mahama tinoda unhu hwokutaridza kuti tinoda kuchema hama yedu. Uku ndo gwendo gwake gwokupedzisera, patinoti tinomupa ruremekedzo gwako gwokupedzisera. Nanhasi uno ndinoti mwanasikana, famba zvakanaka, unotarisira mhuri yako kwaunenge waenda nevanenge vasara, urambe uchiparidza rudo. Chimwe chandoda kutenda ndechekuti tofengera tose tinozviziva pano kuti pane mapato maviri anenge ari pano. Ndoda kukutendai kuti mudunhu mahama makwanisa kudyidzana pamwe chete, tikachengeta mwana uyu tikapedza pari pamwe chete pasina kutukana, pasina kukonana, zvichireva kuti tinokoshesa unhu kupfuura zvimwe zvekutongwa kwenyika kana kuti zvimwe zvakadaro. Munouchira kana mambo shuviro yamambo ndeyekuona vanhu vose vari munzvimbo vakaguta. Zvireva kuti mambo ndichenga wose, asi zvinhu zvinoitwa negwara nesisitemu inenge yakaisa madzimambo inenge iripo, ndiyatinenge tichitevedza gwara. Naizvozvo nesewo vanhu hatitevedzei gwara rinenge riripo. Hatidi kuona violence, hatidi kuona kutukana, toda kuona rudo. Handiti mukuona ndiri kutaura ndiri pano pazuva ndichitora nguva huru samambo ndingadai ndapfeka heti, asi ndakabvisa heti kuratidza kuti ndiri kuzvirereka pamberi penyu samambo wenyu, kutaridza kuti ndinoda rudo munzvimbo. Dai zvaramba zvakadaro tawana kuteererana kubva tichipana zvinzvimbo, vaduku vachikudza vakuru, vakuruwo vachikudza vana vavo, ndokuitira kuti tigoenda mberi. Toendererazve pamberi pane chokupedzisira ndechekuti hatichengetedzei unhu, hatichengetedzei chivanhu chedu. Takamira ipo pano, nyange dai wani wedu ungakwanisa kuchinja zvinoitika pano pasi, hapana. Asi kuti rufumurawo waMwari, ungava wafamba nenzira ipi, ungava wafamba nenzira ipi, zvinhu zvinofamba negwara.
munoziva zheve dzinohwa dzimwe nguva zvinoitika tinenge tichizviwa. Ndinovimba kuti tinopedza muzvinhu zvose izvi mune zvakanaka pasina nhaurwa dzakawanda wanda. Ndambohwa pachitaurwa chinzi kana vakuru vedunhu ndikati kumhosva yandapiwa pano ndeyei. Ndakateerera papiwa nemutauro ndisekuru ndofunga nditi ndisekuru womufiko ndibaba womufi wanga vachitaura. Varuma rurimi vakapa kugwadzikana nekubatikana vakamboti takambovharigwa vakati nzvimbo haina varidzi. Aiwa nzvimbo ina varidzi, nzvimbo ndeyahama, nzvimbo ndeyangu ndotirimo munondini. Kana paine chakanetsa chisina kusvika kwandiri zvinoreva kuti hapana chinenge chachiripo. Kana wakanetsana namasabhuku kumambo handivaripo here indaika munohwisa kuti munzvimbo mandiri kugara nasabhuku hatisi kuhwisisana, tobatsirana kuti tigarisane tifambe mberi pasina kuburana. Ndinovimba kuti zvose zvaitika pano ngazvichitibatanidza zvisatipesanisazve. Ndatora nguva yakawanda zvikuru kwazvo, ndandine zvakawanda zvokutaura asi ndoziva kuti kunopisa mune nzara. Ngatifambei murugare, ngatiitei zvinhu zvose murugare. Mwanasikana famba zvakanaka samambo hama, ndatenda hangu.